weapons without anointing are not anobatsira. That's why Psalms 127 note, unless the Lord build the house, they that build it build in vain. Hallelujah. Kana mwarasi na vakimba vavaki vanovakira pasina, vanobatira pasina. So we're saying we need God in our lives. Hausumbeitira mwari favor kunamata uri kuzviitira favor. Hausumbeitira mufundisi favor kuuya kuchechi uri kuzviitira favor. Hauskumboitira umwe munhu ari pa next door pako asi iwe. That's why we make a decision. Nokuti no matter my best friend angauya kuchechi kana kusauya ini chanamba chienda. Poita decision yekuti murume wangu kuuya kana mudzimai wangu kuda kusada kuenda kuchechi, kurama makusenta kuda kuenda kuchechi kana kusarama, ini ndichaenda kuchechi. Nokuti ndiwo muziva anointing wakuda kuchika kuti ukunde mukati muupenyu wako. You know, kuita business, marriage, kudzidza, plans without God anogona kufaila. Especially isusu maKristu tinenge takuziva Mwari avanoti isanzira dzako kuna Jehovah. Saka ndiri kuti kudini nhasi ndiri kuti let us believe in God and will be established. Let us believe in his prophets and we shall prosper. That anointing to destroy battles and challenges mukati muupenyu hwedu dzinongoya nesoko raMwari. Nhasi tinoda kuti unyatsogadzirira kupa mwoyo wako kuti Mwari vakushanda zvakasimba mukati muupenyu wako. Mapsalma 144 verse 1. The Bible says, praise be to the Lord my rock, who trains my hands for war, my fingers for battle. This man called David, akanyora most of mapsalma, akati Mwari ngaarumbidzwe iye dombo rangu, uyo unodzidzisa maoko angu kurwa nokudzidzisa zvigunwe zvangu kuti ndirwe hondo handishona nenge inotaura something like that. He trains my hands for a battle. Ndiani anokudzidzisa kurwa? Who trains you to fight your battles? The Lord God is the one who trains us to fight battles. You see, the desire in your heart, the hunger in your heart, the cry kuva radical kwaunoita ndochero machanovenacho. Hallelujah. If you are casual in certain areas, God will not change that area. But kana uchida chimpepa ndiani akamboona nyoka ichinanavira pamusana pake oita zvokuti nyoka unoita sei? Unoita zvokuyi unoona uchirwadziwa. Ndozvandiri kureva. If you want something to happen in your life, you pray as if that thing is killing you. Nokuti handidi kuramba ndakadai. I need the anointing. Hallelujah. You are the one who gives me anointing. Kana chiri chinyi kumba kwako, whatever area, unonamata kuti Mwari batsire. If you're a couple, make a decision. There is a program yokunamata. You pray to God. Toda kusunga mukati muupenyu. Kana uri wega unonamata, God will open the way yekuti zvinhu zviitike. Vanhu vanokuona. Ndakuti usimudze zvakare maoko ako. Simudza maoko ako kuti Mwari ndinzwei masikati anhasi. Ndoda kuti ugamuchire anointing today. The anointing is coming upon you. It's breaking the yokes. It's breaking the yokes. In the name of Jesus. Baba musitara Jesu tinokutenda. Pray to God. Musitara Jesu. Musitara Jesu. Lord, we thank you the anointing which is breaking Father the yoke. In Jesus' name. Tinokutenda tinopambira. Musitara Jesu. Musitara Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Kana uripo maskatanas. You say, I need this anointing. Toda tuya kunombeni. Toda kuisa roko wangu kama chiti. You are going to take that anointing. When you go back home,
tunotaura prophetic words. Kana iri marriage yako, kana iri basa, kana iri your future. As the man of God instructed this king and said, shoot. Tinoda kuti unotaura uri kumba. Kana iri nzara taura kuti mumba muno hamusina nzara, iwe tebu pano tichadya chikafu. Hallelujah. Kana une kakati kako kasina mari, kana kapera mari, unokaburitsa utaura prophetic word kuti iwe kati uchazara nemari. Kana pano zvakasingafambi, ndoda kuti unotaura a prophetic word mupa area replies. God is going to do it. Come forward. Ndoda kuti unokunomeka. I want to lay my hands upon you. Izvi zvinoitwa naanoda. Ndoda kuti umire. You stand here. I'm not saying many words. I'm just praying that God will give you that anointing. And I'm feeling it is here. The anointing is here. I'm seeing great people. I'm seeing things happening. But continue to pray softly. Receive the anointing. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Baba tinokutendai namata uri papa mazante bahata sikiria bashaka mazuku mahata sete bohata yarande kubosaka nderebo shati yakasuturima. In the name to break the battles, the anointing to break the battles, the anointing to break the battles, the anointing to break the battles, anointing to break the battles, the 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 anointing to break the battles, of Jesus. There's an anointing of